Thank you so much for joining us to yet another edition of the Freestyle Sessions. Remember, if you're just joining us for the first time, let me just give you a gist of what this program is all about. Now, on Freestyle Sessions here at Gaza Empire Records, what we do is we invite a lot of artists in the studio, and we give them also an opportunity to give us 3 freestyles. Izozo kana uchidawo kana usingadefiya nekuti ndindaziya hapana munhu asingade futi kuzvibika nange mukadi hapana chinozivikanwa ndini munhu wacho ini handina hangano handikangano nezuro nekuti handina kutanga nhasi ziva kuti kwandabva kure nyangwe pandaiimbira kana zvigure nyangwe zvichinzi ndiri munhu wekumashure aisi dhenja ndichifamba netsoka mumbare wose kuhwese mofunge kansingarare ndichitaimira kunoridza magitari asi nhasi pazvakanzozvibhadhari vamwe venyu aminosei musina kundiudza paye pandakapotsa paye pandakarutsa paye pandakatadza kunzi ndamutsa paye pandakanzi ndaita zvisina kugutsa paye pandakaganganisa musina paye pamaona ndichifamba nembwa muchiti pamwe ndiri kuziva kuti ndatenga imbwa daimakandudza kuti ndibhokika ndaigayira kuti kandiroki pamwe dai zvaita musina kundipa ngoki nopamaizoti kuno usadzoki asi haisi dhenja makasiya ndakadaro asi ndine kuti muno ndine nharo itako ndoita usafe wakanditi ita nekuti kana ukaziva zvandinoita ufe wakauya padhuze uchinditi ita nekuti kana ndikatanga kuita ndopaunoona kunge ndinofarira kuzviita ndozvinotanga kuitika ndosidi ndakutotanga kuda kutokotomoka kuvhomoka zvakuda kutanga chakutoputika ane ngozi pamwe ndini ndinayo vamwe vota nengozi pamwe ndive unayo muchingota nengozi kudada nengozi kunge tiri kuona nhamo tichiita kunge zvedu tiri kuona firimu TV muchiseka nehembe dzanga ndichipfeka nebangariye ndacheka hama dzakapera marwadziwa mumbopora saka dai mataura nekuti ezino handina kurara handisi kurara ndinozorora nyangwe mukatanga mamoditorora inini mari vanonditarira inzwa inini denga rinoteerera ndikangona mato wangu mwari vanopindura ndakazvita papindura but one love Chama.